Masara semrisi mabatuka shirem chinonga chenyu chemasecret namaconfessions tanoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Muzuvara nhasi tisati tapinda munyaya dzedu ndauya kuti ndizongokurankaridzirai kuti ladies, our mothers day iriko musi wa10 May tiri kuitira kuvhenyu kunonzi Trace Jolly. Ndoziva kuti vazhinji venyu munoramba muchibvunza ndichasiya nhamba dzangu apa nditya we have limited spaces, saka ndokumbira kuti mubate nzvimbo dzenyu. Vazhinji vatobhadhara ma400 deposit, saka uyai mubate nzvimbo dzenyu mubhadhara ma400 deposit, then muzopedzisa imwe 400 yachona. It's going to be a very beautiful day. Handiti regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimba here vatete? Ndaifunga kuti ndine mwoyo wakasimba asi ndiri kukundikana. Vatete, fungai mudzimai wangu wava kutopinda mudepression. Hazvisi nyore kuti munhu oita 5 miscarriage akatevedzana. After all, fungai ari kufunga kuti ndiye ane problem. Zvakaitika ndezvekuti indainge ndakwengwa nenhamo ndiri mudzidzisi kuManyikaland province. Mazuva andashanda vatete kwaiva nemabond notes. Waiti chero ukaita muitiro upi mari yainge isingawanikwi. Apa ndaiva a-professional somebody. Pachikoro chandaishanda paiva nemumwe murume ainzi Ncube. Vatete Ncube uyu ainge akarongeka. Waiona wega kuti Ncube kuya kubasa ndezvekunakirwa, asi kurongeka ndipo paiva pamusha pacho. Ndakabvunza Ncube kuti secret yake yaiva yei, nekuti taingova musame pay grade, asi zvake zvose zvainge zvichifamba zvakanaka. Ncube akanditi kugara ndisingazivi kwaiva kwakanaka than kuti ndizive, nekuti kana ndapinda mazviri handaizogona kubuda. Zvaitova nani pane kudya nhoko dzezvironda kwandaiita pagrowth point. Ndakaramba ndonanzva Ncube vatete kusvikira azonditi weekend aenda kumuzinda. Kana ndakasununguka taienda tose. Vatete ndaizoita muswe ndotevera Ncube kumuzinda. Nhamo inodhaka. Ncube haana kududza kwataienda, akangoti muswe wechishanu tichipedza basa ndaifanirwa kugadzirira tiende. Ndakangopfeka chipatapata ndikaseche kangu kumusana kwagara munhurume unotakura zvakawanda zvakadini. Sezvo taiva kuManyikaland, taiva pedyo nebhodha reMozambique, saka painge pasina need yepassport. Chero dai yaivapo need, taizoenda nepadivi. Mari yandaihura yaiva isingakwani kuti tibhadhare passport. Takakurosa tikaenda muMozambique. Tasvika ndakaona kuti taiva pamusha pen'anga. Upenyu hwangu hwese ndainge ndisati ndamboita zvenyanga. Ndakada kudzokera kumashure, asi ndaiti ndikafunga nhamo iri kumusha ndichihora mabondi notes ndaipera pawa. Ndini ndaiva dangwe mumhuri medu, vanhu vaiva vakatarisira kwandiri. Ndogoti ndakaenderei kucollege. Ndakashinga ini, takapinda mumba men'anga. Ndaifunga ndichawana n'anga ichitaura chiPutukezi, izvo kwani yaitaura chiManyika. Yaidova nehamba dziri kuZimside, kutaura shona yaisava nyaya. Vatete, n'anga yakaziva zvandaida ndisati ndambovhura muromo. Yakanditi mari ndaizoita, asi ndaisazofa ndakabata mwana mumaoko. Zvaiva zvakaringana, asi at least hakusi kudzvinya munhu huru. Kanogezeswa nemushonga pakati peusiku. N'anga yakati zvinhu zverima hazviitwi kune chiedza. Imwe mishonga yakatemerwa muropa zvekuti ndakadzoka kubasa ndichinzwa kuti ndainge ndava chisikwa chitsva. Ndakadzoka kuchikoro. Fungai mudzimai wangu ndainge ndamunyepera kuti ndiri kuenda kumusha kumba kuna mama. Ndakasvika ndikamubikira sadza nebeef, ndikasanganisa nemishonga yandainge ndapiwa nasekuru. Iye akafunga kuti ndaimuratidza rudo sezvo ainge aine nhumbu. Vatete, after 1 week fungai akafuma achiti mudumbu. Takamumhanyisa kuchipatara, akanzi miscarriage. Vatete, nhumbu yafungai yakabva. Mwana wedu hatina kumubata sekutaura kwainge kwaitwa nasekuru. Mwana ndainge ndisina kumubata zvechokwadi. After first miscarriage yafungai, zvinhu zvangu zvaive zvakasunga, zvakatanga kuvhurika. Vatete, ndakabva kumachonyonyo ndikapiwa mutauni, ndikatanga kugara kuchikanga. Fungai akaita imwe nhumbu vatete, asi akaita zvakare miscarriage. Ndikabva ndapinda mune rimwe dhiri rechimota. Chimota chaindiberekera zvimwe zvimota vatete, dzamara ndatova munhu ane mari dzake. Takatama kubva kwaMutare nafungai tikanogara kumasabhabhu taane mari. Sofa nhumbu dzabva dzave 5. Izvezvi fungai akazvitakura, asi ndinoziva kuti hapana chinobuda ndeimwe miscarriage yakatakatarisa nayo. Secret yava kundinetsa kuchengeta. Fungai apinda mudepression, anofunga kuti ndiye ane dambudziko. Chaasingazivi ndechekuti akagara nemuroyi pedyo. Haazivi kuti munhu ari kumudyira mwana murume wake. Haazivi kuti nhumbu dzake dziri kuitwa masacrifice. Haazivi kuti mhandu yake anokuverana naro jira. Ndava kuremerwa ini kuti nditaure zvakare. Ndinoziva zvichamuuraya kuti azive kuti ndini ndiri responsible
all along. Ndiri pama-crossroads, neniwo ndava kudawo mwana, ndiri kuona kuti upfumi hwacho hauna musoro. Chero ndikabuda kunze, mukadzi akaita nhumbu vatete, ngoma ndiyo, ndiri mupfumi, asi handina mudyi wenhaka. Ndakamboda kusunungura pfungwa yekuti aroorwe hake neumwe murume, asi mushonga wandakamubikira wakamufonyora brain. Hatodi kuenda, hanzi mukuoma nemukupfava tinenge tiri tose. Ndiri muroyi chete. Tsamba yacho yayo yakanzi ndine secret yava kundiremera. Saka ndiyo nyaya iripo, mukoma vari kuti ivo havachazvikwanisi. Zvinhu zvacho zvakaoma. Please haidi nyaya yangu zvakaoma. Baba vangu vakatiparira nekuda kupfuma uku. Nyaya yangu yakadai, vedu baba vangu vane vana more than 100. So vana vasikana hapana anogara nemurume kana kubvisura chaiko. Vanasisi vangu vane vana 10, vamwe 4, vamwe 3, vamwe 5 vakasiyana vana baba. Zvakaoma vedu. Ndakamboenda kunobatsirwa kumasowe. Iko zvino ndozviziva hangu kuti hapana chemhara, asi vedu ndandichikumbirawo kusunungurwa. Patakaiswa nababa vedu, mai vangu vanogona kungozvimba kuita munyaviri, kungozvimba. Imi mukazviona munonzwa kumerera, zvinonzwisa tsitsi. So ndandichikumbirawo kana pane vanogona kubatsira vedu, ndinoziva kuti muriko. Ndandichikumbirawo kubatsirwa kuti kana dziri nyora dzakatemerwa, kana pane zvavakaita, ngazvishaye simba. Zvakaoma vedu, kuroorwa nevarume vakawanda vachikusiyai. Ndiri kuno kunyika yeVatauro. Chero ndikashanda handioni mari yacho kwainoenda. Pamwe pacho ndikashanda ndongomiswa basa pasina chandatadza. Vedu, ndokumbirawo rubatsiro ndirorwo, ndigarewo nemurume vedu. Izvezvi sisi vangu vamwe vakafona kumusha kuti ndiri kuda kuroorwa, so tiri kuuya mangwana. Mangwana akazosvika, murume hamene kuti akaisepi mari yeroora. Yanga yavaipo, asi ndakamboenda kunobatsirwa. Ndikakudzai kuti havadi kuti mugare nevarume, iyezve ndisaita mutupo dzakawanda. Ndinokumbirawo mundibatsiro. Pari zvino ndiri kugara musodzi uri pamatama kuti nhaye Mwari, yangu mitadzo here Mwari, kana pane vanoda kundibatsira namba dzangu dzandisi kuda murume, ndokumbirawo vanhu vari pachokwadi kuti vandibatsire. Right. Haidi hana kunyanyotiudza kuti chii chiri kuitika behind the scenes, kuti baba vakaita sei, chii exactly chakaitika. Asi ari kungotaura kuti inini pandiri pakaoma. Alright, yapinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Ndinofara chose. Ndiri mukadzi ane makore 29. Tete, ndodawo kubvunza kune vedaro nemi tete. Ndakange ndakamboroorwa ndikaita mwana 1 ndikasiyana nababa vemwana. So ndakazouya kuno kuBotswana kuzoshanda, ndikasanganawo nemunhu wandakadana naye. Akati anoda kunobvisa pashoma kumba kwedu. Regai ndimbokudzosera kumashure mbichana. Pataidanana akandiudza kuti ane vana 3. Akasiyana nemukadzi, ndikawirirana nazvo. Tikaenda kumba kwedu akanobvisawo paakakwanisa, tikadzoka kuno kuBotswana tikatanga kugarisana. After 1 week pakauya umwe mwana wechi4. Ainge ari mukuru kune wese 3 wandainge ndanzwa. Ndikamutambira, tikatanga kugara tose zvakanaka. After a month ndakaona ndega, ndakange ndaane mimba. Ndikaudza munhu akafara chose. After some weeks ndamuudza, ndakatanga kuona machanges. Munhu achauye kumba on time abva kubasa. So I decided kuheka maaccounts ake from calls to WhatsApp. Ndaida kuona kuti chii chiri kuitika. Tete, zvandakaona, ndakanzwa mweya wangu kunge wakupera neshoko. Ndakaona mufoni muine mababy mama 4. 3 vane vana 1 neane vana 3 pamwe chete vobva vaita 6. Pavana 4 vandinogara nawo, wechi4 uyu akazouya, hasi wake ndiwe ex-wife yake, aitoenda achinoonana nemai vemwana wandiri kugara naye. Ndakapindwa nechando, ndikapinda mablankets muzuva reBotswana richipisa. Handina kuziva kuti ndakazovata sei. Pandakamuka wanikwe ndaakubleeda, ndakaenda pakliniki, ndikabva ndaadmita kuhospital. Ndainge ndaita miscarriage, ndikanobatsirwa, ndikadzoka. After some days ndapora, ndopandakamubvunza, akada kuramba. Ndikamuratidza zvese zvandinazvo mufoni. Ndopaakazobvuma akati sorry, ndaitya kuti unozondiramba. So paakaona kuti ndiri kuona zvese zviri kuitika mufoni make, akabva atenga mamwe masim cards andisingazivi. Ndikazvibata futi, akati sorry, ndikamuregerera. But haana kurega zvekutenga mamwe maline. Alone ndindaigara nemakadhi ake ose anopinda. So umwe mwedzi mari yakati nonoke kupinda. Apa landlord anga akuda mari yake. Ndikataura naye ndobva anzwisisa kuti mari yanonoka patinouya. Mari payakapinda akadzoka kumba, akauya akatora kadhi. Ndikamupa ndichiti achadzoka soon nemari yalandlord. Takamira nevana, munhu hakuna. Ndikaona kwakutosviba, ini yowe, ndigandione kuti abatwa nei. Chikafu mumba hamuna, takamirira kadhi. Chokwadi ndakatreka foni yake kusvika ndasvika painge ari. Ndakaona aiwa baba wari kuenjoya. Ndakaedza kumufonera kuti auye kwandanga ndiri. Ndakaona munhu kana
ari kuignore. Ndaisada kusvika painge aine girlfriend yake achimwa doro. Ndakasvika ndikati tipewo mari ndinotenga chikafu nevana tidye nemari yalandlord ndidzokera hangu kumba. Ndopaakasumuka tete ndakarohwa tete ndikafunga kuti ndakufira pano. Regai ndigokutumirai vhidhiyo rezvandakaita. Ndakanopinda mumota ropa richingobuda nemusoro. Akadhiraivha hure kumba kwaro tikadzokera kumba. Ndakapedza 2 days ndakamirira kunzwa kuti achati kudini zvakaita. Instead aitondimutsa kuti ndigadzire vana vari kuenda kuchikoro. Zuva rechitatu vana vachibuda kuenda kuchikoro, iye aingoenda kubasa. Ndakasara ndikapfugama ndikati Mwari ndipei strength to work away from this for good. Ndikuda basa asi handina kana mari ndodii. Tete basa rakapinda mufoni apa mari yaagent ndainge ndisina, kana transport chaiyo ndainge ndisina. Ndakaona kubata kwamari. Agent akandipa basa mahara. Boss wekubasa kunyowani akauya akanditora. Izvozvi ndaane 5 months ndiri pabasa. Apa akuti dzoka ndiwe wakaita problem. Hadi kana kunzwa kuti ndiye ane problem, but ini moyo wangu wasviba tete kunyatsonzwa kuti munhu uyu ane utsinye chaizvo. Ndakangamwa ane 44 years dzekuberekwa. Munoionawo sei nyaya iyi? Tell me Maposa, ndinzwewo vedare. Thank you. Right. ID vana kutaura kuti she's 29. Ari murelationship nemunhu ane 44. Munhu mukuru asingazivi zvaanoda. ID semaonero angu ndiri kuona sekuti mutambisirwa nguva yenyu, because munhu ane vana 6 kana 7 imogara ne4. Handitika makazodecide kuti kune vamwe 6. Handizi kuti 6 idzodzo dziri kuincluda 4 dziya dziri kana kuti zviri kufamba sei. And number 2, munhu anokurova. ID atumira picture akatsemuka paforehead apa. Handitika she's a very beautiful woman, but akatsemuka atumira picture akarohwa akazvimba. Right. Madzimai, why would you stay in a relationship yekuti unenge uchinatsoona kuti apa handidiwi? Munoziva here kuti like she said ati ndakanamata ndikati Mwari ndipewo simba to walk away. I don't want to lie. The strength to walk away inongobva kuna Mwari. It's not easy to walk away. Ndochokwadi chandingataura. Zvinenge zvichirwadza because madzimai, we are people, we are born to be caring. We care for people who don't even love us. Naturally, it's our nature to be loving, to be caring, to be what. But you're just a child. You're just 29. You cannot marry a man ane vana 6 asingaregi. Watevera kuti uripi osvika okurova. Akurova ane girlfriend. Mopinzwa mota mose onodropa girlfriend imoenda kumba. ID munhu akabvisa pashoma paaigona. Saka why? Hanzi why do they want? He wants maximum benefit and less effort. He's not putting anything into this relationship besides kukushungurudza. ID Mwari vakakupa wakanamata. Handiti I think you know zati sevanhu tichida kuti unguwana validation kuti yes girl you can do it. You prayed about this kuti Mwari ndipewo basa. Mwari akakupa basa usina kana kubvisa kana 1 rand. Handiti validation tiri kukuvalidate isusu tiri kuti go walk away. You are 29. This man chero akabvisa zvaakabvisa zvishoma izvozvo. Aiwa ngaagara nezvishoma zvake. It's not worth it. Alright, regai tiverenge nyaya iyi. Tete makadii? Tete kuona ndanyora kudai zvina zvina kumira fine zvachose. Zita rangu ndinonzi Diana, not real name. I'm 21 years old, stay in Cape Town. Gore rakapera ndakashanda nesimba, mari dzangu dzikabatana kuti ndidzokere kumusha kundoitira mai vangu manyaradzo. Tete ndiriko ndopandakanzwa kuti mukomana wandaiti wangu akatosara akatoroora. I was heartbroken way. Asi pandakazonzwa kuti vangu sisi vandaigara navo nemhuri yavo kuno South Africa ndivo vakatogara dare kumasowe kwavo. Ini handifarirwe chechi dzemweya, saka mukomana wangu aifanira kutoroora musikana wekuchechi, which means my sister knew it all. Vai vakangomira kuti ndibude panzvimbo. And Tete, zivai kuti sisi vangu nabankuru vangu ndiyo varidzi vesowe iri. Asi haisiyo nyaya yangu yandanyorera. A friend of mine helped me come back. Asi since ari mukomana kugara tese for a long time was a no kwandiri. Ndakaita move out kugara kwandiri now ndikushiya nemwe musikana. Asi Tete nyaya yangu iri pakuti basa rangu rakangopera from nowhere. Vakangoti vashaya chitupa chavo saka chireka kudzoka. Ndakamboedza kutsvaka rimwe basa but can't get. Apa ndiri ndinochengeta vanin'ina vangu vari kumusha. Kutaura kuno havasi kunyora matest this time because havana kubhadhara school fees. Nhasi ndatumirwa picture remwana wamai vangu akapfeka mapusha akasiyana, rimwe zombe, hameno nderani, moyo wangu watsemuka anyway. Ini wacho kuno mwedzi uri kupera mangwana Tete and rent chaiyo handitozivi kuti ndo inonga pai.
sisi vangu ndakavaregerera, ndaigona kudzokera kundogara navo, asi vatoriwo mu1 room now plus relationship yedu iri kutongoita kunge ndini ndiri kunyengerera. Tete ndauya kumhuri yeZimbabwe, kana pane angakwanisa kundibatsirawo nebasa, handisarudzi hangu kushanda mumba, kuchengeta vana vana gogo, ndapota ndibatsirewo. Tete anoda kubatsira nhamba dzangu idzodzi, you are my last hope. Ndatenda. Alright, haidi mangozvinzura oga kuti ari kutsvaka basa, she really needs a job. Handiti kana kuri kuti muri kuCape Town munoziva kuangawanawo basa, mubatsire vakwanise kuwana basa, because zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Ndiri mudzimai wechidiki uye ndiri gwejelini. Vatete, kana ndichiti gwejelini ndinoreva kuti ndinorarama nekuita zvechikorokoza zvichitofamba. Ndakazoitawo rombo rakanaka, masango akavhurika, ndikanongawo matombo angu ane mari, itori nechitsama. Vatete, ndakatengawo imba nemotikari, ndikatosarawo ndine mamwe matombo andakachera muvhu. Mind you, handina wandakaudza nezvenyaya iyi. Kuda vanhu vakangonyuma kuti ndainge ndine mari. Handizivi kuti dhila wandakashanda naye ndiye wakandichera. Vatete, handichazivi. Kwakauya varume vane mazimota, handizivi kuti ndivanane, vakasvika vane pfuti nerimwe danda rainge rakakora kunge mupini webadza, asi iro danda iri raisava smooth semupini webadza. Danda iri raive neman'aran'asha. Vatete, pariri. Vatete, ndisati ndava kuziva zvakaitika, ndakapingwa ndikaiswa chimudhende mumuromo. Vakati tipe matombo egoridhe aunayo, asi usati watipa tinoda kukudzidzisa lesson yekuti usada kusvita murume uchitishayisa mari isu varume tiripo. Vakatora danda riya vakariisa kunumber 2. Vatete, ndakayuwira nemarwadzo. Marwadzo iwo handisati ndakambomanzwa mukati meupenyu hwangu. Apa vakaisa chidhende mukati memuromo mangu zvekuti handikwanisi kuridza mhere. Vamwe vaitoseka zvikanzoona pfambi iyi iri kutozvifarira. Ndinoda kukuudzai kuti panga pasina kufarira vatete, asi ndairwadziwa zvakanyanya. Apa danda iri vairiisa zviri rafu zvekuti raindimara mukati. Vatete, kune vanhu vane utsinye kana tazogara. Vakandibvunza kuti matombo aiva pai. Umwe akandibhutsura bhutsu yakaita kuti guru rangu ririre. Ndakasimuka ndine kurwadziwa kukuru, ndikanovhunhunyura painge pane matombo. Varume vakatora matombo ndiye hutu kuenda. Chero nanhasi ndikasangana nevanhu vakandipa dambudziko iri, handivazivi. Handifungi kuti chinangwa chevanhu ava aiva matombo emari chete. Vatete, ndinofunga kuti vakatumwa kuti ndisafe ndashanda zvakare, ende vakabudirira. Ndakaenda kuchipatara, vakati vanoda police report. Vatete, ndainoripota kupi ndichiti zvaitwa nani. Vanhu ava vakandigona. Vatete, ndakaita rectovaginal fistula. Vatete, tsvina zvese neweti handichazvinzi kubuda kwazvo. Ndinongozviona zvoyerera. Kubasa handisi kuenda, ndakatogara panze, handibudi. Vatete, panobudika sei zvechokwadi? Ndakupfeka madhaipa semwana. Ini ndiri kufunga kuzvipfuudza. Pfungwa dzangu dzine kushushikana kukuru. Handina kuapply kuti zvakadai zviitika. Ndangova bedridden, handichabudi panze, handina social life, ndiri lonely, handina wangu panyika. Ndazotambura manje, ndizvo zvakandiwira, yakaparadzwa nedanda. Zvakaoma. Tangozvinzura ndoga. Vanhu vanoenda kugoridhe kuya munoziva zvinoitika. Handizivi kuti manje apa kuti vanga vaudza munhu here, vanga vareleasa information yekuti ndawana matombo kana zvinhu zvakafamba sei. But what I know is kumatombo uko kune violence inoitika. Handiti, and this is not good. Kana uri mukadzi unotoona kuti unenge uri padisadvantage because this is a man's world. Heidi, I'm very sorry for what you went through. Regai tipinde munyaya inotevera. Guys, kana muchingoshanda panze apa ngoitai careful. And I think as human beings, we are social beings, tinofarira kutaura kuti kundazobata kasimbi dzangu ndane matombo handiri kupisa patatalala. Izvo handimozvona zvazvinozopera zvakaita. Alright, tisati tapinda munyaya inotevera, regai ndingoverenga nyaya iyi. Munhu akanditumira nyaya yaramba ongoti wedweka musakanganwa nyaya. Tete, makasimba here? Ndiri mukadzi ane 27 years, ndiri kuSouth Africa, Limpopo. Ndiri kutsvakawo basa kuno kuSouth Africa kuZimbabwe. Ndiri care worker pane imwe home kuno kuLimpopo, asi handisi kushanda zvakanaka. Uku ndiri mutoxic marriage, handina peace at all. I just want a job. Kana pane anowana mabasa ecaregiving or child care, mungandibatsirawo even remumba chairo, cause handina kana pekutangira. I just want to leave this toxic marriage. Ndozokumbirawo kuti mundibatsirewo kutsvaka baba vangu vari kumarondera kwaTuboy Masomera kuvillage 18.
vanonzi Temba Nechako Makunyadze. Ndatenda. Phone number yavo inoti 074 550 9075. Right, there's one thing about Zimbabwean names. Temba Nechako. I thought Guti Temba is a Ndebele word. Manje now sekushaya ama-collabs. Shaya ama-collab up. Temba Nechako. Shaya ama-collab la. Shaya ama-collab asina sikhathi sokudlala. One thing about Zimbabwean names, guys. Alright, this has got nothing to do nezvanyongwa, but ndangoti ndikomenti pama Zimbabwean names. Ndakaona rimwe rakanzi resurrection. Like my parents, what's wrong with us? Yo, but okay. Regai tipinde munyaya inotevera. I think this is going to be our last story because my problem is mavideo edu akareba ari kunetsa kuedita ndo panozoluza. Right, regai tipinde munyaya yedu yekupedzisira. Ndichitanga kubata mushonga vatete ndakanotengeswa zvitiyo zvehuku zviviri. Chitiyo means a baby of a chicken. Chitiyo chitema tema chisina kana vara, kozoti chitiyo chichena chisina kana vara. Vatete ng'anga yandainge ndaenda yakangoti ndakafanirwa kufidha nhiyo dzangu zvakanaka ndichizvienzanisa. Ndakatorana naBlack and White wangu ndiye hutu taenda nenzira ndakananga kumba kwangu kwandaigara. Laki ratakatoita nderekuti pamba pacho pange pagara pane chikwere sezvo huku dzainge dzagara dziri shoma. Dzaingova mbiri chete vatete. Ndakaisa rudo rwangu pakudzichengeta. Ndakaisa simba rangu pakudzichengeta. Ko dzinombotana here kukura. Zvaindinakidza vatete. Ndainge ndakatogaya kuti ndaizotenga huku dzangu dzowanda. Ndakatanga nedzimwe huku dzinonzi Masaso. Ndaida kutanga ne10. Vatete, Masaso angu akaita vhiki, akafuma, akafa ose ari 10. Ndakafunga kuti zvimwe kuda pane chinhu chainge chapinda chikadya huku. Asi chaindishamisa pazviri, Blacky naWhite havana kufa. Ndakati kuda sezvo Blacky naWhite vanga vakura, kuda nhiye dzakatonorwa nechando, kwaingova kufungirawo, asi ndaiziva hangu kuti chingava chando sezvo ndainge ndadziisira mbaura yakazara nepamusoro kuti pam. Ndakati ndazviona, regai nditaure ndichiti kubva zvauya Blacky naWhite ndainge ndava kuwanawo extra money yekuitawo maproject. Handina kurasa mbereko nekuti ndainge ndafirwa. Ndakati dzokororoi nesimba ndaizoita imwe project yemabroiler aizobuda muna December sezvo Christmas kwainge kuine mari. Ndakahodha maday old chicks vatete aiva 100. Ndakamaisa mumba pakona dzaiva ne3 weeks dzatomera mapapiro. Ndakahodha maday old chicks vatete aiva 100. Ndakawaisa mumba pakona dzava ne3 weeks dzadomera mapapiro. Ndakadzibudisa panze kuti dzirohwe nemhepo dzikurumidze dzati kwakwano. Ndakati this time ndoda kuona kuti chii chinouraya huku. Ndakamuka pakati peusiku. Zvandakaona zvakandirovesa nana, Blacky naWhite vaikutsirana kuya kuhuku. Vatete ndakawana kwasara huku 10 ndidzo dzakararama. Zvaiva pachena kuti Black and White vaisava huku dziri normal. Chiripo chainge chakavanzika. Ndakashungurudzikwa. Ndakagara nehuku idzi vatete. Kukura kwaita huku idzi ndiko kuitawo kwandaiita mari. Nhamo yakazotanga mushure mekunge huku idzi dzaburana. Vatete Blacky akatanga kuruma White mapapiro kusvika White asara nemambava. Ndakaseparata huku kubva kuna White, asi White haana kumboita mazuva. White akatandadza akafa. Ndipo pakatangira mawana angu. Zvinhu zvangu zvakatanga kuita manyama mire nerongo. Vatete, asi kuita senge ndisina kumboita mari mukati meupenyu wangu. One by one ndakatanga kutengesa furniture. Ndakadzokera kung'anga ikanditi hapana chaigona kundibatsira. Blacky naWhite vaifanira kufirana same time nenguva yako. Saka ndaizoona ma1 munguva ngani. Blacky ane system yekuti kamwe pagore anotanga kuzvibvisa mambava kutoita chitsama. Kana zvadaro ndinonzwa shoko rerufu kuti pane hama yangu yadona. Zvinhu zvekuromba zvonetsa izvi. Zvinhu zvekuromba hamungambofi makazvinzwisisa. Vatete, ndichitarisa nyaya iyi, zvinoita sekuti ndakatora chikwambo chehuku. Ndakambotora Blacky ndikamisa mubepa. Ndikanomurasa kumadhodhobhini. Kumadhodhobhini kure nekwandinogara. Blacky wakadzoka vatete oga. Ndakamuona ava muchikwere chaanogara. Ndakambozama kumuuraya nebanga sezvatinoita nomahuku. Ndakamarwa dama rose rine nzara nditori nezimaki padama. Dai pasina vavakidzani ndakabviswa ziso nehuku. Apa Blacky anobva tsvukisa ziso kuti piriviri. I'll do anything kuti chikwambo chehuku ichi chibude muupenyu hwangu.
chanditambudza handina peace. Kana Bleki akazvifunga anondijobora jobora apa muromo wake wakatesvera kunge chisvo. Ndodiko nehuku pane pikicha zvinhu zvacho chokwadi zvakaoma. Guys ka alright, tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Ndipo paperera nyaya dzedu muzuva ranhasi. Tatoona kuti maepisode edu, the more we make them longer, the more they become so difficult to edit, anorasa sound and all. Saka regai tigumire ipo panapa. I'm also going to encourage you kuti murambe muchitumira nyaya dzenyu, handiti musarega, rambai muchitumira panhamba iyo yanditika. Tinokutendai nekuona kwamaita, tinokutendai nerudo rwamunotiratidza, tinokutendai nefeedback yamunoramba muchitipa kuti dei madai. Zvese zvamunotaura, we take it into consideration because ndimizve maviewers. Tinokutendai nefeedback yamunenge muchitipa misi nenguva. Inoita kuti tizive direction yekutora. Uyezve munotaura kuti imi mamudi chirungu chakaenda ngarava. Saka aiwa musi kutochida zveshuwa chero mavidhio atoposta nechirungu aiwa muwafariri naika. Zvinhu zvacho. Alright. Saka imi mbotiudzai kana tichiuya kuzotaura panapa, mune muda kuti tiite nechishona handiti kana kuti nechindebele. Ndaona kuti vanhu vari kuti aiwa itai nechishona kana nechindebele ndozvatinoda. Saka ticharamba tichiinvita vanhu, musahla kuuya kuzotaura nyaya dzenyu. Uyai muzotaura, totaura nechishona, totaura nechindebele. Hapana kana problem tichanzwa. Asi handinoziva ndechekuti pandongotanga kuposta nechindebele vamotanga kuti asizva vele tina. Bagiti. Hatichandisani zvakanaka nditi. Alright. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.